Ah, Shamari, Jeta Muyama. Taro, but our fan of Atama. My sanctions are legal, but our fan of the played very well. Some sanctions are they affect football. Anything they can affect. But otherwise, we play. My shops are achieving. People are buying. They love my shop. And my man is proud of my dog shop. I'm ready for something, for a new business. He can see my family is my vice. They're finished. I brought this thing yesterday. It's easy. I forgot to took it. It's easy. Well, for my pampers, 200 my pampers. It's anything. 200 my pampers. My pampers. Hey. The pampers here. How much are the pampers? Pampers it's $1 for 5. $1 for 5? Yeah, 2 rand each. For my pets? $1 the whole pack. $1 the whole pack? Farai. That's the special pet in Zimbabwe. I don't know the number. You don't know the number? I tried to ask my mom. My madam. Yeah, the most things I know. My pets in the answer is to fuck around. Wedzera. Yeah, my friends, in Zimbabwe we are no longer selling cigarettes. But you want to take it's survival of the fittest, my friends. Survival of the listen, Manson company, I never picks. Those single packs, those 2-pack. 2-pack means you need to be having 2 cigarettes. But now that company, Manson, Aina. So we have people who will be not having money to buy a pack. So we just trying to help them. Instead of helping myself. So, you know, legalized things space. So it's available of the fittest. Yeah, when the policemen come, they assist me. No, what's that? They are mine, they are yours, and theirs. They are mine, they are yours. I'm yours. They are mine, and theirs. So there's a lot of goes on. You know, since the day that stopped selling cigarettes, naked cigarettes, yeah, but there are more people are buying. What do you mean naked cigarettes? Naked cigarettes, the ones which are not wrapped, they are 2 packs from the Pacific. But now the Manson company did not produce anything. I don't know what they're deciding. They need us to be jailed, to be prosecuted. I don't know how to explain. I don't know what they want. Papa naked, didn't you mean single cigarettes? Yeah, but on naked, I mean single cigarettes. Because the Pacific company produced 2-pack, which will be having 2 cigarettes. But now the Matson failed to. Maybe they are all in the process to do. They are producing 30 cigarettes instead of 2-pack. 2 cigarettes, sorry, bless. Instead of 2-pack. Saga, what do you think about this madman inside? He's a good guy. He's a good guy. Just needs a small polish up. Polish up. He's selling naked cigarettes. The unpacked ones. But there's nothing he can do. Because most of the smokers around here cannot afford to buy a pack. Excuse me, Gaffa. You see, my brother, my old brother, needs 10 Matson. But you have a 20. I've got a 20. So how can I help him? He's going to sleep.
without smoking. It's a habit, you know that. So am I wrong? I don't know what to do. So you're giving him naked cigarettes? You're gonna die. I'm scared of that. My brother, are you gonna die? The brother don't wanna die. The brother don't wanna die. Mazana tisuda zvinonen. Chete. Uda ground. Uda ground. Atisiranzwa kwanyako. We are going down. Hey, Baba, we are going down. Amena dadana. Mami sana. Asudane ngatala chino. Gawe kuno. Bana ngoshya ndi mami. Mami sana. Bana mdigisere Daniel. Bana chiko. Dope bana. Bana mdigu anga wewe. Ambana una angatada kurwa na. Dani bana. Mami sana. Tachikiwa bora mimi hapana mwanangora mchingorowana. Samlorwa inafanya. Bado kuwane baba. Mbare unaona. It's abomination. It's an abomination. Mad Marvin. Marvin, you are not a done gaga. Oh, gonna fight with This bagger Ragapura. Support Maorias. Kwatiri zvakapfuura saizi yave ndope kumenyana kana mapurisa hana vazoita kusapota maorias boza anenge ari Ndingachikiwa ndichapanduke. Ndongora maisapota je. kasi Zimbabwe mazuva ano haina munhu ari kunyasorova kutsiva uku haina munhu ari kurova hachimfana chisora inote Zimbabwe box munhu asati ambotamba fight kuZimbabwe onzi Zimbabwe box hatina asi wedu Hana zvarwa ikoko. amen wa Zimbabwe born the best Zimbabwean parents born there. I don't remember, but I read some. I think he was born in Zimbabwe. And he grew up in England. But in Zimbabwe, we don't know him. We don't even know his strength. Left or right? Hey, you fucking guy. Yes. This guy leaves Masoe. Masoe is going for Masoe orange crack. It's going for $3. But he's my best customer. I love everybody who buys it.
Now He's got a shortage of $1. So can I leave $2 because of $1? Huh? Is that possible? Huh? So I'm giving you this. Tomorrow I know he's going to bring my money, or any day, not tomorrow, any day he's going to bring my dollar with a coat on top, or anything. I know they do that. Even a Or a smile. Or a darling. Everybody's interested. Chucky is. Don't buy. Plus kutenga kwacho akadhure. Unogona kunorowa kana dhora kana 5 rand kumagabo. Auende mustore. akazondisona ndikati aenda mudhuri yatendwe tumira 3 ndikati akaruka kudzokera namo kandane mari ndozomuka inyu with your ndosengeza ndakarwa na Wedzera inda utaura chirungu dhora rake. What's wrong with you? Odds. Akutuma munhu anze ndoropowa mari yangu yesadza yanda paga. unenge utopuranira akanetsa because I want Kasi zitomupagawo rati mpinji. anodza dzimbudzi kaita kunetsa a mix and match. Anda even iye mudaro ikanga ni paanogara nemagaurira haatozivi kana date rake raanowana mari. But yakundita ndatora mari yake yesadza. Mari yandamudzoti ndokupa kana ndaiwana. They are foreign countries like in Zambia. They brought what's that? Sugar 300 mils. Milk. That small one. They caused the things to happen in Zimbabwe. Because they brought the boom, those sachets. Now this cold power is from River Brothers in Zimbabwe. Washing paste. So River Brothers noticed that they're no longer making money because they used to sell the 500 grams, which cost about which used to cost about $2. But now the Zambians used to take money. So this is called power from River Brothers, the local one, and it's powerful. More than boom. It's got a good smell, better than boom. And how much is that? It's only 50 cents. And that the boom from Zambia is 50 cents as well. It's $1. but that one is bigger This one is $1. Sorry, I don't know if there's such a small one, but it's taking money. Which one is taking money? This one. Cold power. You know, there was a certain man called Mkadota. Tenga cold power, you know. Mkadota used to advertise this cold power. He used to do mechanics. After that, put the grease on the stomach. It was just about 2 minutes. Just solve those. Yeah. Our improve. Okutoona nechokureti nechicho awadzoka mistake. Zimbabwe Anzi murove maoko asanyare, murovere maoko, murovere maoko asanyare. Wedzera, murovere maoko asanyare. For the past 2 weeks, I was a funeral service here. can have a glass. I recovered, my friend. Yeah, this is a glass of beer, Shamara. I can't work without drinking because it will be energetic. It will be, the glass will be energetic. yazoitika tonazi hanzi pana nirini taxi driver akadzipa vanonziya vari kubata vekanzu hanzi akafa saka atendera nebox mataxi hobo hanzi akachiendawo mazuru hobo vakanodemonstrata pakanzuri patown house nepamwe pachona umwe kuna Robson license vachijamuka vachiridza maridzo angofanira nekambetika kwamachipisa kuti paukeamudzipa bva vamuisa anzi akati takubata chizvati kuti mwende univharirachi mire nitsvage mari munhu anondigira mari kanoti motikari inonyura uko ndozoenda nemari ndizogona kuiburira zvikanzi mirega ndimire panzi baiwa driver motikari hanzi vamudzipavamisa shuga mukanga Ndebi Baptist. vamisa shuga mukanga ndokurara kwaakabvaita
saka hanzi hanzi nhasi here anenge aina kukota macho hanzi vakavharirwa vari 2 mukadzi nemurume vekanzuro vekanzura kuri kunzi futi vamwe vangaita hanzi kwamawo madhimusa futi kwakaurayiwa munhu nemasecurity amawo madhimusa angaba wamurera mushopu vamisa mubackroom vatangoita mashopu yavanoita vanhu veshoplifting yokumamisa mangwana chatatoona vanhu mazano vanenge vakurwara kungofamba achirwara saka ukarovana nemunhu unongokarairiza munhu unonzi wakarairiza munhu vaita kuti zvekuenda nebhodhi kwamahomadi kwacho wadi kuzvitaurira wakomana tiendeko aitatonzwawo ipapo ndatosangana nazvo kazvitoitika wadi kufoda kati mhanye kati vidhaji pane vatora avo mavhidhi asi hatizovaziva kuti ndanani panonga kutotora mavhidhi kutokuda mabhero achirira dzichiuya hanzi kumwe yachona kanzuro ndeyekutanga iri kukopa kabhane hanzi ndovakumbira vanga vatorisiya pokofini ipapo hanzi vakumbira kuti padiki panorapizogara panorapizogara paivo pazoenda pamaini yachona vazoenda ipapo because mashefa anenge ari kuyakuya avadesanga achijamuka achiti haisi just across pa state lottery wawowadi asi vanhu anga achijamuka achiti haisi bhoe kanzuru mungabva wadzipa munhu chinote munhu atofa ukati kanzuru yega ndo iri kuponda polisi kutoponda minoti mutemo wacho ndiani ari kupa vanhu simba yekuti munhu apara mhosva aroho saka chatakufanira kuita kukuti akakuona kada kubika chitovabika iri anotibika nomamisa vachiti varuterera odzorwa kutanga kundirova ziva kuti vanhu vari kufa ineyo yauri kuita kutomubika ina handimaunyevera ndotomurwisa ini especially kana asiri muuniform zvake ndotomurwisa varekanzura vana power polisi ndiyo nepower polisi yacho pane vavo gati tikubatwa nemaneighborhood kuno besides zvese izvozvo akomana isitofana kusiri kudhara zvandaiziva inini uchipinda kana mukoti chero uine nyaya iri kana yei unobvunzwa kunzi wakabatirwa zvakanaka nemapurisa here hauna kurohwa here hauna kuita sei hauna kuita sei because haufanira kunge uchiitwa zvese izvozvo but yezvinozvo even ukataura mukoti ndakarohwa nevanhu nothing happens to those people saka tongoti haisi mhosva pamwe ndo masenzero emanyowana vakaunzwa ii asi zvine zvisiri fe nekuti vakuita kuti tizojamuka kudifenda kwaunoita kudzorera hai ndodzorera kana mutemo chikuti haufanira kunge uchidzorera wourayiwa hako kungoklara saka sharp pamwe pacho mukati muri nani pane kuurawa beta kurwisa upindako mukati vanatsopara mhosva chaizha mukati muri nani Wedzera zvukufaya zvukufaya people love this shop. ukuita mari yako It's not mine, it's ours. mudhara yakutenga mudzaka ko zvinosungisa akabatwa ipapa ndibauti aende kuneswa mustock sobhadhara faindi yake anotanga omamiswa saka toatazviziva kuti todini hino todini mandabva kwacho kure Haina basa sisi naomba share. Natumwa na Wedzera mandabva kwacho ndokuresa iyo ukutenga futi mudzanga futi uda kusungisa zvinhu zvacho zvitori zvinofaya saka beta kupara mhosva woita mari uri kupara mhosva kai saka unoti chii nenyaya kuti kana mhosva ikasaparwa munotijerera tikashanda. makambonzwa kuti mapurisa mangani how many thousands ndoti vaite jobless
Vangashandei. Wakashandei, naye. Wapara mhosva, you're a criminal. You just committed a crime. Sugar. Sugar. Ndokuti mukupara mhosva kutenga mudzanga kai. Ndimorese sugar. Kuti paningirikidzi ere mudara. Paningirikidzi pari. You're a criminal. Why buying one cigarette? Aindogara nepeki rangu mudara. Tirione. Usikosungwa. Tirione peki rangu. Tirione. Regai muri kuoneka. Ndipo nemachicks mupara. Mati? That's 2, 3. Ah, sugar. 5. Jiba. Sese. Zvikwendeka. Kaseka mjoni. Apana kwenza abo. Andiri. Alukura. Abo. Asikatoni 7. Sugar. Ndakamona achiskidha pasevaza. Dave, sugar, chi. Ndikutsvaka taxi. Madhokodheya. Mari. Ndinenge kuitisa swedu. Ngati panapa pasevaza. Iwo mira panzvimbo dzinouya. Tione fodya dzangu. Imbaba. Sugar. Tione fodya dzangu dzawatenga. Aiwa bo, dziri correct mudara. Ndakuona fodya dzangu. Nemachicks 5 rand. Fanta. He's a Fanta guy. Marasta. Achiza team Marasta. Angari mawani. Shamwari. Sataurise shamwari. Zvakarwadziwa zikai. Timu inongo. Robo wada timu shamwari. Kipa hapo safe.